Rolling. Shoot. What kind of a humiliating you don't eat about baby? Do money saying, eh? Brigadier. But the one who brigadier don't want to cheat us with the rest. I have blast. Hey, come so your domestic violence in Kurambwe, Kochiko night. I don't know. One at Arizona Massimbra Japan Zimayo, eh? Some Vatican. For some waiters, so much as on the don't spoil. I spoil him. I spoil. It's okay. It's okay. What's our Saka blaza astori mukadzi wenyu kurowa. Iyo ndambokutumira kuti ribatewo. Saka imagine kuti murume wacho akazvinzwa muno zvinofamba sei. Iyo urani ndotonza ndakuziva pakati perurani. Ambuya mune phone number dzemurume wako ere? Uda kutondiwanzira kaiwo. Yakona kuti kana uri chef kubasa woda kuya uchinetsa uno panapa. Ndakuzwa kuti kutaura zvisiri right. Ha? Tokusungisa kaiwo. Ambuya handinokusiya kudheni. Ndingori gadho zvangu bali makungoti bato uri kuseri kweruoko. Handinokusiyai kumbambo. Saka hamuna kuwara. Oh. Ati it's not fair. Zvauri kuita iwo wanenge wakutomudoyo. Tori lafu.